Let's get her seated. What's good, what's good, Zinya? Fascinating. What are you doing, Diana? We are in the Ozzy. Boyfriend, yangu. Saha, tanango tuku nzuona u tuku nzi. Nyari. What did you come and go? Alright. Magadi. Tiri wansi. Hey, tiri po. Zandian. Nzi pas. Alright. Kumusha mno bebo. Atu wato. Oh, kukuwaro wewe ku. Unaita ne swim life. Andija. Unaweza ndukumbo kufunga kuda kuita ka business. Kufunga msati matoita. Anga chida utambo batanidza batanidza capital. Capital yacha batorina. Ndinamukoma wanori madomas kombi. Emwana anzvanzi yangu. Hey! Kutodzoka dzani iwe. Uri kutodzoka dzani. Unogarepi? Is it a way? Amangwiwe. Baba vangu mwerasha. Woku mira level pachikoro. Ndazo mushero mali asi. Baba ngwiwe. Mune kana hama iri UK. Pana mukoma waruda kuende. Hey! Woo! Which means hakuna kana anotumira wo dreamit kumba kwenyu. Hamuto Baba nguiwe. Nyari. Mwana wa ndadzi yangu. Mwana wa ndadzi yangu. Mwana wa ndadzi yangu. Ngombudisa ndamubereketsa anga chimanyira kuna mukoma akachida mupangore hezvo. Ngo chida mupa madomo. My way. Nyari. Ndapereko. Mwari chanda kakudaish. Zvakanaka yamati. Mati mutupo ndiani? Ai, chuamu. Handito uzivi kana mutupo wacho. Handito uzi. Mutu maeri. Ndi mbudite. Ndi mire ndi ngo mbudite. Udzoke pano izvo zvinyari. Ndi ngo mutumo mutu. Ndi ngo mutumo mutu. Mai wezo. Nyari mbudita munhu wako udzoke pano izvo zvipani zvakandoda kutuma. I'm going to go to the house. Kuno mudi muna akadai so. Pane future uri kuona apa. Kumba kwa baba toziye kana kuti airdrop chia. Hakuna kana muna ari ku America. Hakuna kuno mudi muna akadai so. Kuno mudi. Tata ndichikuru. Imepo. Chikururu na mukore uno. Mukore uno chikururu wadzota no garebi. Tata ndikumbe randa kutora rachitobika zvino. Yee. Nyari. Nyari. Uri mwana wadzadzi yangu here iwe kana kuti chiko asi asi mai vako vakapa wadzadzi yangu mimba isiri yake. Handina kupata kudai. Handina kupata. Uri kuzvinzwa. Usikana wangu nyari, usikana wangu. Tei nongwani watanga. Kuita kunge waperera uno mudini komana uyo. Ari kutengesa madomasi chaiwo. Izvo zvichimira ndikudzi mwana wadzadzi yangu. Mupenyu munhu ndo unoronga upenyu wako azvinzwa. Dati chi? Mati ndinoronga upenyu. Right. Life. You are the owner of it. So uka, if you lose it at this age, you have lost it for you. Atu kona papa panapa. Atu no ziyamuru mongo nende garu ananai. Taka zuramba na sheda simba yaka sarayere hangi. It's because I saw it. You almost siru wachini mkumano. Pane mwana wama icha tukobo. Akaba America maimachi. Ene ndakansu kwa maiva kila chindu zaut. Hana kurora. You need to date that guy without fail. Ende kana watomudeta munhu uchingonodanana utoita nhumbu. Tete munhu handisingazii here. Terera. Uri kuzvinzwa. Handidi munhu akapata.
Inini pano ndakato pawe ndatoita numbu baiginde. Anga ini masikana tu. Ndakaita numbu baiginde. Ndakaita numbu baiginde. Ndakato zondirora. Bozi ndina dini numbu. Ukaita numbu. Uyo kwa Ameriko. Ano bato kurora. Uruku zizo. Ndukwe nda kuno kuintroduce nas. Izo zizo. Geza. Ufeke zunu ziri decent. Akaku. Fuzo utuno zia murume ra umuzi. Chero pamuna ita uno chema. Kuchema chayko chayko kunge. It's first time. Uruku zizo zanduta wa. Uruku zizo zanduta wa. And it didn't have a slow life. And it meant, it was a no change. It no change. Kasika. Di gramu nenge wisa panap. Kasika. Dukwenda neokwa my chat kubonas. Ah. Chichaga daru nenge ngozi.